munotendedza here? Ndiri kuya kwamuri vamukwacha zita zvakare nai mpinga shato vampinga shato vampinga shato aya mune masimba ndakuya pamuri kana muchipinga shato mungatadza kupinga Marara here ampinga shato vampinga shato mai vari kubvunza kuti munozvitendera here nokuti tiri kutaura kunyika ka kuti aiwa vanhu vakaona panyanya tsvina munotendedza here kuti aiwa imimi tora henyu iyi First Street imimi tora henyu Kwame Nkrumah kuti mugadzire izvozvo zvinotenderwa. Tine hofisi yedu hombe patown house ndauya ndakaperekedzwa naMessi Makuatsine wekucommunications uyagera apa anogona kuti coordinatera izvozvo ende tine madistrict offices kana mukada kuzviita kumadistricts mukanoona madistrict officers edu vanokutenderai kuita izvozvo hatingakurambidzei kuti muadopte for cleaning up purposes ndende ndoda kutendai nepfungwa dzakadaro. Mashoko makukutu nhai ndo vatanga kundipindura muchirongwa chino because ndatiye zvino imba iri kutsva tiri kuite Makuatsine ndomuziva musikana anoita zvinobata magetsi anomhanya mukangoenda kwaari mangwana chaita kutonzwa kuti zvakataurika muchirongwa chevanhu zviri kuitwa ndiani mumwe ane pfungwa dzinenge dzabuda apa dzekuti tiitei ndo yakwauri mudikani. Ini hangu ndinokurudzira kuti dai masangano ashanda pamwe chete tikative ema totive kanzuro kana kuisa mapurisa mukati ndinoona mudziromo kana motikari dzisina malicense ekuti vateerere radio unoona veZVC vakamira nezita rapi saka vakabatana vanhu ava pamwe chete voti isusu mutemo uripo ndokuti hatidi Marara musakande panze musaise mukombi pai zvese asi vakabatana munhu wega wega pauri unenge uchiti ukaona kana mupurisa wekanzuro chaiye unobva watya ukaona wezita rapi uri kutya ukaona nokuti dzimweni dzenguva ka vanhu tinoziva kuti kondwa mablitz asi akapera zvapera taakudzokera zvakare kusika dzedu saka vakabatana vakadaro pese pane munhu weema kana kuti ndewekanzuro kana kuti ndewei Marara tiri kuchengetedza kana kuti kurasa panzvimbo chaiyo avawo vekanzuro vachitakura Marara nenguva ndofunga zvinotibatsira. Mashoko akanaka ekurudziro kuti tinoda kumbokuonai muri pamwe chete musinga zvinotibatanidza zvakawanda kupfuura zvinotiparadzanisa zvino kana taamumarara ka imi munofa futi haimboziva kuti muri kukanzuro ini ndinofa futi hazvimboziva ndo vaitorambidza Marara pachirongwa saka tese tiri panyatwa mumwe ndiani arikuda kutudza imwe pfungwa isina kubuda. Tinotenda mai Chisamba ndoitwa pastor kuona isusu takatanga kushanda tatoona kuti imba iri kutotsva saka umirire kuti kana mukuru atodedzera pakatodedzera president tanga tatanga kwatiri kugara isusu hakusati kwaane kanzuro marokesheni aya ari kunzi arikuda kutoregularizwa kuna Stone Ridge saka tikamirira kuti togara netsvina kusvika kanzuro yauya handisi tinofa saka vana gogo vakomana nevasikana takatovaunganidza seorganization inoshandawo pamwe chete neema nekanzuro tinotsvaira every week hatimbomirira First Friday chete izvozvi nhasi tatosiya kuchitotsvairwa nzvimbo dzese dzapararira Stone Ridge haikoti budiriro tichitotsvaira kwachena chasara kuda kubatsirwa pekuti Marara edu tomaisa kupi weseparation ari kushaya anonyatsotenga takutongoda dzidziso ndizvozvo mashoko akanaka mashoko makukutu hanzi ava vatotanga kwavo koimimi vadiwa tariri kwenyu takatonzwa kuti vamwe vanototi kana vari mukombi kunzi ndinoburukira paMarara iyo wivhu inenge yakasvika panapa ndinoburukira paMarara baba vanenge vaine mudzimba nyota mukangopfuura paMarara amunyarere handinyarere yabus-stop yekunzi paMarara ngatimbonyarai ngatitarisei pasi zvinonyadzisa simudzai zvenyu musoro handei pamberi nechirongwa. Maita henyu machisamba ini ndoda kuti nditaure ndakanangana nezvatati taure nezveema zvekudzidzisa vanhu zviya ndinoona dambudziko ratinoita nenyaya yemapamba ndekuti vanhu vanenge vasingazozivi kuti zvinotochiita sei kange Marara emapamba akangaunganidzwa kuti madhaipa anonzi madhaipa aiwa toati madhaipa ndataura zita randinowanzonzwa randinoziva madhaipa edu aya haanyazozikanwa zvino tochiita sei nawo saka zvinozoita patine takagara sevagari pamwe kuzongoti zvaasiyiwa apa ongotorawo notsveta pamwe zvino zvatati tichida kuti tikumbire izvozvizvi ndezvekuti tichida kuti ema nemakanzuro vatipe nzvimbo dzatonyazoziva kuti dzinogona kukandwa madhaipa tochiziva kuti madhaipa aane nguva yawo kana ari mamwe Marara ese aya tinoona kuti munzvimbo dzedu mune nguva yatinoti tinounganidza Marara toti aya Marara apa ndobva ndandichiti paipa ema nekanzuro
vabvumirane Marara patinoita aunganidze arege kugarisa aripo. Mashoko makuru kuti vauchire maoko. Makasununguka kubvunza nyanzvi dzedu mubvunzo kana mumwe munhu anenge achigona kudavidza mubvunzo muno. Vamwene wangu. Ndinotenda maichisamba nechirongwa chenyu chamauya nacho ichi chemarara. Ini maonero wandiri kuita ndewekuti vanhu vese vapiswa mwoyo yavo kuti vauye vazotaura zvemarara. Vodzokera mumwe nomumwe ngaatarise munhu akabata marara. Pane yatoti citizen policing. Kumbomuchichidzirawo kwete kuzoenda kumapurisa, ungochichidzirawo kuti inonga marara ita zvakati. Ndodaira kuti vanhu vanotya, vanhu vanenge vari kuti unondidii. Asi paine zvinokwanisa kuitwa munhu panguva iyoyo yaari kurasira marara. Ndizvozvo mashoko makuru kutaurwa naamwene nhai. Vamwene vataura pfungwa yakanaka, asi mazuva ano nekungotsamwa kwevanhu nekungodhakwa kwevanhu, dzimwe nguva handi nyore kuti umutyisidzira agobvuma utyisidzirwa, pamwe iwe ndounobva wazotyisidzirwa zvakanyanyisa. Handiti asi pfungwa iyo yamauya nayo iyi yakanaka, ikapindirana nepfungwa iyo yekuti hanzi tombokuonai wanikai mumastreets, munhu achiziva kuti ndafamba panapa 100 meters uyo mukomana arasadomo, ndatosangana nemunhu weema, ndatosangana nemunhu wekanzuro, ndatosangana nei. Uonekai, hamusi kuoneka, muri kuita sendara. Nyoka inonzi ndara munoiziva, inonzi munzi amusha, ikasvika pamusha penyanzi panofiwa. Handiti zvino kanzuro yacho nevanoita zvemarara vacho dziri kunge mudzamusha, hatisi kudziona. Ada kutaura nesu ndiani? Mupei chichevedzero mukwasha wangu. Imbotange zvenyu mataura mukwasha wangu. Maita basa maichisamba. Itai gaga inoti kana tikataura problem yatinayo ndo solution yedu. Tsvina yatinayo inokwanisa kutigadzirira mabasa. Kazhinji kune vechidiki ava vasiri kushanda. Ivo vechidiki vari kupedza nguva dzavo zhinji vachidhaka vachitora zvinodhaka. Ngativaunganidzei tivadzidzise kuti vanonge izvo zvese zviri kurasiwa izvi. Vaite mari, vagadzire maproject, vagadzire macooperatives. Zvakawanda zvavanokwanisa kugadzira. Chero tafura ramakaisa girazi renyu remvura iro, munokwanisa kugadzira muchishandisa matai emota akarasiwa. Zvigubhu zvese, mabhodhoro, unokwanisa kugadzira maglass. Zvakawanda zvatinokwanisa kugadzira. Turning trash into wealth. Isusu pachedu tisu tinofanirwa kuona kuti tsvina yatikurira. Hazvisi kuvarume ava vari kumberi kwedu. Isu sevagari tisu tinofanirwa kusimuka, toti nyika ndeyedu, ngatisimukei tivake pachedu. Vauchirei maoko. Izvozvo zvinondipa manyemwe manje. Kana muchiona vana vedu vezera iri vaine pfungwa dzekuti nyika ndeyedu. Zvino vanhu vanofunga kuti nyika ndeye mapoliticians. Ndozvatinofunga handiti? Tinofunga kuti nyika ndeye ZANU, nyika ndeye NDU, nyika ndeye chino ichi, nyika ndeye nyika ndeyedu. Nekuti vana vachagara imomo nevanogaramo ndisu. Saka mwana uyu ari kutaura kuti shamwari dzangu, hama dzangu, musangoita zvongotenderera mashaya chichichi. Ndinokutenda shamwari, wapa zivo kune vamwe vako. Maita basa maichisamba. Ndichisapota zvataura namukoma wangu ava. Ini ndobata nebato rinonzi Clean Marondera, reko Marondera, uyezve ndiri bato reIgnite Youth. So kuClean Marondera takagara pasi nevemunicipality tikati street rega rega rinenge raonekwa rine marara, let's say panonyanyoungana marara, ipapo ngapaende bin. Uyezve street iroro raonekwa rine marara, street rachona iroro ngarisungwe, nemhaka yekuti ivo ndo vari kutendera vanhu kuti vauye vachirasira marara panzvimbo pavo. Saka panofanira paine mutemo wekuti tikaona marara akaungana panzvimbo imwe chete, varipo ivavo vakasungwa, vanova ivo ndo vanopedzisira vari responsible nenzvimbo yavo yavari kugara. Saka mashoko akanaka, vauchirei maoko. Munoziva icho chikwata chevana vadiki vanonzi Ignite ava. Ndinotochema kuti dai udiki uchidzokerwa, ndaida kuti ndipindeko. Nekuti vana ivava vanofunga, vanoita zvinhu zvinobatika, vane pfungwa dzimwe dziri mberi
Muchirei maoko, vauchirei maoko. Vanhu munoziva tinoziva vana vanongomira kutamba tsoro kuti wangu mukuru crown apo iyo yazodai vakasiyana. Saka panapa tiri kuchema nenyaya yemarara. Pane zvitsva here zvamungatiudze zvatisinombonzwa? Nekuti zvekunzi kuchauya mabhini takazvinzwa, zvekunzi pachazoitwa sei, zvimwe zvamunoda kutiudza zviri kupedza moto uyu vamupinga shato. Tine urongo hwekuda kukurudzira vagari kuti izvo vaseparated source zvanga zvichitaura izvozvo, kuti izvo bhini redu risaende zvese, packaging materials semaplastic, mabhodhoro asaiswe mubhini rimwe chete iroro, so that zvinoora zviende mubhini razvo zvega. Ndizvozvo mashoko makukutu. Aiwa, nyatsoomberai maoko ndoziva kuti manhuwirwa nemarara panze apa. Maita henyu vadikani, tiri pano pachirongwa, tiri kukumbira kune maZimbabweans, kune vari kunze kwenyika, vari muno, mota dzekutakura marara hapana. Ndiani anozvipira? Ndiani anozvipira? Vangani vangazvipiri? Hatidi kuita nyika yekanzatu isu. Hatidi kuita nyika yenhamo. Yekuita muri kutumira mari yemariro, zvakachipa ndezvipi? Kutumira mari yerufu pane kubvisa rufu. Hatitaure kuti vanhu havafe, vanhu vanofa, asi vofa here netsvina? Tombowana atezvara wangu vane vakapfeka mudzipa nyoto weredha. Imboti paiwo atezvara tinzwe. Maite yanyu machisamba. Ini ndinosenza kukanzuro yeHarare. Tauya tichiti tiri kukurudzira kuti wagari hongu hatisi kukwanisa kuuya sondo nesondo kutakura marara pamba penyu, asi tiri kuti patinouya kamwe chete pamasondo mairi ipapo, chengetedzai marara enyu, musarase pese pese. Ndizvo tiri kukurudzira kuwagari weHarare. Maite henyu. Tinotenda mazvita zvenyu. Makuvatsine ndaona uchiendesa chishevedzero, unotaura kai vapei vakupai chishevedzero ivava? Toita sei Makuvatsine? Maita henyu machisamba. Isi tiri kukurudzira vane maorganizations avo, maresidents vese vataura kuti vanoda kuuya kuzotibatsira kuadopta mastreets, uyai muadopte mastreets. Titori nemamwe makambani akatotora migwagwa iyoyi, mukatarisa migwagwa yedu naSamura Machel nemimwe migwagwa yedu yakatotorwa nevamwe vari kutibatsira. Ngatibatsiranei nekuti nyaya yemarara iyi ndiye munhu wese muguta rino. Maita henyu. Mashoko akanaka. Isu mharidzo yeEma takainzwa kudhara. Yakataurwa, vakataura veEma kuti aiwa kana panze pemba yenyu dyarai miti, dyarai uswa, dyarai chi. Isakatodyara miti yatokura, nditi zvakanakaka. Nekuti munoziva kuti kana muchifamba kudai, ukafamba imomo matingati munogara vanhu, kungave uko, unonyatsotaura kuti apa panogara Samaita apapa. Apa panogara Simbota apa. Asi apa ndofunga pachine murungu apa. Handi munozviita? Apa ndofunga pachine murungu apa. Nekuti vane hanya nenharaunda yavo. Isi tinongoti ko Ema yacho iri kupi? Ko Ema yacho iri kupi? Iwewe ndiwe Ema, iwewe ndiwe kanzuru, iwe ndiwe mupurisa, iwe ndiwe uri kurasa marara. Vatezvara mabva maita kunge matambudzika zvikuru, vapeu chishevedzero. Tinovimba kuti hakuna maresidents, hakuna kanzuru. Mataundi aya ndeedu. Hakuna mumwe achaya achititsvairira. Hakuna mumwe achaya achiti tigarai zvakanaka. Saka tinokurudzira varesidents edu kuti ukaona musha wako wasviba uchenese, nokuti makanzuru paanouya kuzobvisa marara iwaya zvinodhura. Taakuda marori makuru, taakuda peturu nemadhiziri. Mari iyi taifanira kunge tichitenga kana mishonga chaiyo, nenyaya yekuti wakarasa rara risingambodhura kusvika dhora, asi takuda mari dzakawanda. Saka tokurudzira maresidents kuti them and us attitude ngaipere, tishande pamwe chete. Hanzi regaenderera sekanzuru chayo iwane basa, iwewe ndiwe kanzuru yacho. Saka tinokurudzira maresidents edu ngatishande tese pamwe chete, tichenese misha yedu. Ndizvozvo. Wongoro netsvakiridzo yekurakidza kuti hanzi vanhu vari kuti aiwa takugocha zvedu Chibagame Town ka. Tiri kutsvagawo mabasa anetsa. Tiri kugocha Chibagame Town, tiri kubika matumbe ehuku mutaundi, tiri kuita zvatinoda. Kuvanhu vari kupiko nai mugadza. Vanhu vemutemo, hapana mutemo, ndizvo ndinoda kumbonzwa. Ko mutemo ndo pabhuku here nai? Zvinotendedzwa here kuti inini ndikatambudzika ndouya nepoto yangu yesadza ndoenda muna Kwame Nkrumah? Iye zvino mukafamba, iye kune kolera handiti? Vanhu havasina hanya nezvavanodya. Munhu anongouya nemotikari yake ovhura bhuti. Amumboziva kuti mukudya nyama iyi?
mangotenga hanzi vane vabika haifirizi yakasangana nemuriwo hamumboziva kuti zvabva pai zvashandisirwa mvura ipi. Hakuna mutemo here naye vamugadzi? Mitemo iriko kubva muconstitution chaimo munotaurwa nyaya yekuti vanhu vararame munzvimbo dzakachena. Muchaona kuti mitemo iyi inodzika kusvika pakutaura zvinofana kuitwa nemarara nezvinofana kuitwa nemakanzuru nezvimbo dzinofana kuitirwa zvinhu. Muchaona kuti chero panorongwa makanzuru maguta achirongwa kune nzvimbo dzotonzi mabusiness area nedzimwe nzvimbo dzonzi dzekugara dzimwe maindastry avo. Saka izvi zvese izvi zviripo. Ndinofara kuti vekanzuru yeHarare vakatoita ongororo yavo vakaona kuti vaakuya nemarara vaakuya usiku. Asi chinozonetsa ndechekutiko nguva yavanoda kuti vatore kuti vachinje mashandiro avanenge vachiita kuti vagadzire dambudziko ndiyo inozoreba. Kana ichinge yareba dambudziko rokura kuti rizogadzirika rinenge raakunetsa vanenge vatojairira. Saka ndiri kukurudzira kuti makanzuru panouya matambudziko manyowani ngavakasirewo kuvandudza mashandiro avo kuti vagone kushandisa nematambudziko aya. Ende muchaona kuti havasi vese vanouya kuzotengesa vanonziva havakwanise kuve nepaanotengesera. Asi nemhaka yekuti zvinenge zvakachipa anotoziva kuti ndikapinda manheru ndinotengesa ndikasabatwa. Saka anobva aziva kuti ndinongomanyawo ndakadaro. Asi akatadziswa unowana mbudzi munguva atone shopu akutotengesera zvinhu zvake zvakaita sei zvakanaka. Saka mitemo ngaiitwe kuti ishande zvakanaka. Zvekarezvo pamusoro muchaona kutiko tine basa ratiri kuita kuvandudza vari kukura. Tine mutambo kana kuti tingati makwikwi atakaisa muzvikoro atiri kuti clean schools competition. Iko zvinezvi takutoita ongororo at national level kuti tione kuti chikoro chakachena paprovince yoga yoga padistrict roga roga uye Zimbabwe yose ndechipi chikoro chiri kuita zvakanaka nekudzidzisa vana kuti iko pavanobuda muzvikoro izvi vanobuda Marara abudawo Musoro. Mashoko akanaka vauchirema maoko. Maita reverse jaivika izvozvo zvakagara zviriko. Mainzwa kuti chikoro chekwakati chakawana zibhero pamusoro pekuti vaita zvakati. Mukatangira kuzvikoro ikoko vana ivavo tinokutendai. Chatabata muno semaresidence sevagari nhau yerudo chaiyo. Ipapo tichandokurudzira maresidence. Asi chachiri chikumbiro chekuti isu semaresidence hatigoni tega nekuti isu tisi tikuwirwa nedambudziko tisi tiri kufa nekorera. Tichikumbira kuti veema ava nevekanzuru vabatane nesu maresidence tikwanise kuchenesa nyika yedu. Ndochekutanga. Chechipiri muchandibvumidza kuti nhasi ndichaita kunge ndichinooroverera vekanzuru stereki. Pane nhau yandawana yatisina kumbotaura pamusoro pezvayo. Itaurei. Nhau yecorruption. Mapurisa avo avari kutuma kuzosunga vanhu vemabhini kana mavhenda vari kutengesa mutaundi. Vari kuenda pakamukoto opiwa $2 osiya munhu uye achizokera futi pai mutaundi kunorasa Marara. Handizivi kuti tingati kutrena mapurisa avo sei kana kuti iseyo tototi kwavari kubva zvamambotaura muchiti gavi rinobva kumasvuuriro teitongovuka kuti vanhu vekanzuro huori hwega. Ngavaitewo serious nebasa ravo varege nhau yechioko muhomwe yatiri kuona ichiitika. Vanhu vemashopu mazhinji isu sevagari sebato nomiririra vagari vanouya kwatiri tochitengesawo sei kana pamusiwo pangu pachitengeswa chinhu chandiri kutengesa nehalf price. Ini ndiri kubhadhara residence yekanzuro inova yakakwira isingagadzirike zvachose. Toita sei semaresidence vekanzuro toda kungovakurudzira kuti itai basa renyu nemazvo. Veema tinoziva kuti muri kunyora matickets but zvogumira mukunyora matickets here. Saka mukanyorera tiketi ndikabhadhara mangwana ndiripo zvakareka. Tiri kuda zvirongwa zvinoita kuti tirwise dambudziko ratasangana naro isu maresidence. Isusu tiri at the receiving end. Ndosaka muchiona ndichitaura ndichita ndikupupira kudai. Vauchirema maoko mashoko makukutu. Hanzi muri kuisa mubayiro wavo ningi punishment yamuri kupa chirango chamuri kupa ndechemanga. Munotaurira munhu kuti ukarasa mapepa unobhadhara $5. Akangokupai $5 ari kusara neimwe kamuhoma handiti. Saka isusu tiri kuti munhu wese mupurisa seshoko rambobuda panapa kuti munhu wese mupurisa kana munhu wese ari mupurisa. Imimi mukaona munhu wekanzuru achipiwa apa mazano zvabookaka
kare ndokwakanga kusina mapikicha anokurumidza kutora, nokuti waiti kana wapikicha wazonzwa kunzi yakatsva haina kuzobuda yazodini wapedza pozi yese waita sei. Zvino mazuva ano ka hapana chinombokunetsai, vapikichei. Saka ndakuda kunzwa kuno kumberi uku zvino kuti toita seiko, chatasunga muno chii. Hatidi kungotaura chete ka, tasungeiko. Ndombotanga neanomirira vagari, tasungei. Ndinotenda mai Chisamba. Muno I think ndichati tadzidza zvakawanda. Chatinokurudzira, ndinokukurudzira irisu sevagari kuti maservice providers edu vana Emma nana Sito Farare veduwe endai munoita basa renyu. Vari mumabasa avo endai munoita mabasa enyu, kwete kungotandara asi muri pabasa. Baba wangu vamupinga shato. Pachirungu mai Chisamba vanotizvo prevention is better than cure. Vagari ngavasacreata kana kugenerata marara nekugona kwavo. Hatiri kungoti marara angogeneratwa unnecessarily pachirungu 1. Toda kuimbisa vagari kuti izvo tichaincreasa frequency yecollection yedu. Toda kutenda Emma nekushanda kwavanoita nesu. Toda kuti mudzokorore zvakare nyika yakakuteererai zvamataura kuti itai zvenyu kuti muchawedzera. Ndofunga kuti pamwe anagogo tichawedzera kutakura kwedu munzvimbo dzatinotakura. Chimboomberera izvozvo maoko. Regai mai Chisamba vatsinhire. Mazvinzwa vadiwa vatariri nevateereri. Kanzuru yakamira mai Chisamba show iri kutaura kuti vakuwedzera kutorwa kwemarara. Kana zvisina kuitwa makasununga kutiridzira kana kutinyorera tigovabata zvakare. Enderai mberi. Tichabvisa madams munzvimbo dzakapoteredza dzandataura 600. Amuri kuti madams ndo zvezvi marara anenge akaungana kai pasingafanira kunge ari. Tiri kuti tine program yekubvisa marara iwayo masikati neusiku. Muguta toda kuti vagari vasununguke kuti haafaniri kufamba pakati rebei sina bhini raanorasira marara. Saka ndanga ndataurai kuti izvo tichaisa mabhini pamberi pemashops mumastreets ari kuiswa iwayo. Saka munhu anenge asina excuse yekuti ndazorasa nekuti ndafamba 2 kilometers pasina bhini iwayo tiri kutoaisa. Then tikukurudzira vagari kuti izvo vasati vabudisa bhini ravo vanga vaita separation at source. Vabvise zvinofanira kuiswa mubhini zvinozvirecyclewa. Zviende kuri kwazvinorecyclewa zvisangonoraswa. Chokupedzisira vari kutengesa mumastriti umu. Nokuti boyika anokura seiko achigara mustriti, anofamba kupi, anoita sei, zviri kuita sei vari kutengesa mumastriti. Izvo zvichingozvidairai muchidimbu. Vari kutobviswa. Tinotova nedirective yekuministry yatakanzi tibvise mavendors mumastreets. Iri kutoshandwa. Enforcement yedu they are working on it day and night. Ndinovimba kuti kana mavabvisa mune kwakanaka kwekuvaisa. Tinako kwatinogona kuvaisa. Tinokutendai. Nokuti kana mabviswa apa hamuna kubviswa pabasa, mabviswa panzvimbo yakamanikana. Muchienda panzvimbo ine mvura, panzvimbo yakasununguka yamunogona kushanda muine vana, muchiwana vamunotengesera zvakanaka. Vamugadza chipedzisai. Toda kutenda tiri kushanda nemakanzuru kuvabatsira kuti vaya vanogadzira mota dzavo. Iko zvino izvi CMED yakatopuwa basa rekuti inge ichigadzira kubatsira kuti mota dzekanzuru dzigone kudzoka pamugwagwa kuti tigone kuve nemota dzinogona kunge dzichibatsira pakutakurwa kwebasa. Saka itarisiro yedu kuti tikaramba tichishanda pamwe chete panopera gore rino tichitanga gore rino yatinofanira kunge taa munzvimbo yakachena. Kurudziro yangu yokupedzisira ndichienda mberi ndeyekuti iko vanhu ngatizivei kuti Zimbabwe ndeyedu, inocheneswa nesu. President vakati ivo kutanga koga komwedzi chishanu munhu wese pabasa. Saka ngatibatiranei tibude, tisarege kufunga kuti tine umwe achauya kuzotiitira tisu vaini venyika yacho. Ndizvozvo mashoko makukutu auchirei maoko. Regai nditore mukana uno wekutenda vadare vedu vachikaira chirongwa zvakanaka nemi manga muchitandadzana nesu mustudio ino. Regai ndokutendai vamugadza, ndokutendai vamupinga shato. Zita rako mwanangu ndakurikanganwa zvakare. Vachikomba ndinokutendai. Zvakadi kusangana zvakare. Shondoro rinouya pane imwe nhapitapi panguva imwe cheteyo. Ndinwenyewo Dr. Rebecca Chisamba.